makadiwa Zimbabwe. Aiwa kunokuziva aiwa kamushomafana ndine mubvunzo kana kuziva kuti muyendi kanti muyendi anofanirwa ukatadza kugara kunope munhu akamangana muyenzi anofanirwa kunge ane notification yekuti ndauya ndafambire manzi arifamba papa hawana kutaura kuti ndafambirei kana kuti ndichagara nguva yakadii ende sei ndauya haatauri saka zvinhu zvinoiriteta so kana mhuri yamugeni naine kuiritetwa so bata kuiritetwa nehama inoiriteta chirudzii kungogwabhurisa unotongogwabhuka kuti ko munhu uyu asingaende ende asingataure kuti zvinondochimubvunza saka munoita sei kana hama ichinge yaovhatikira ndebva yagara uchaita sei vamwe vanoshandisa maattitudes attitude anenge kungokwindimara mumba macho imomo ngoonekwa kuti aone kuti handisi kwakudiwa pano ukasakana nevamwe vanozichadindikira saka kuti atikuapindika uchaita sei ndo full of I don't know what I don't know. Alright. Your last trip gari kutoka mungano wa business bako zote. Ma visitors ndikuda kwacha achagara for 3 months. Kana kuti achagara kusvika awana basa. Kana kuti angouya achienda. Kwatongosvoti ziuri mumbambe vanhu. Aiwa munge muroya abatwa kugara. Haumbotizivi.